Ndio. Oiko. Nyama kubwa. Ndio nasema spider mfumo wa kwa mfumo wa okay. Yeye ilishika kipe brief tunyesha ni kwa sababu. Mfumo wakatambira hizo kabona sekutikwa. Akapoma msiyanga asipo watambira chini. Kwa bali mfumo wetu munga kutoka tambira chini. Mumbi yaka ya mzatambira tukabona seki. Kuriza ni msikana arubuliwo. Atati hapo. Mfumo ndiye akatambira. Ndaize yamkoma akatambira akatambwa mwesheseri. Ari mkoma. Dino mkoma. Nini na wewe ari? Dini. Ndio ni mambo tito. Sasa kuzungumzia baba. Yes. Imi uya mgaro. Mambo tito. Intense of kutola kwa kaka so that this mean understand right bamsore ichangamene inini ndine nyaya yakaitiko mumshameli yekuti tezvara we hanzvadzi yangu yamuri kuona iyi uyu akanga achiita zvaanoita izvozvo zviri kuitika izvi asi inini ndaisazviziva ndisingazvizivi azouya kwandiri asiri mucondition iyi bai vandisuma wakati mukoma inini ndichapedzisira ndazvisunga kana kufa mukasasimudza musoro vangu ngekuti kwandakaroorwa uko ndiri kubudirwa naamwene wangu mai wemurume wangu. Saka mukoma inini nyaya indoita sei ndikati iwewe wakambozvifambisa sei zvikanzi wanatimburwa wakaenda kumba kwa mukoma awa waenda kumba kwa mukoma wangu awa wachibva wabhadhara mombe mukoma wari wega apa zvino ndochidini nenyaya yakadai kuti inini ndinongedze mukoma hazviiti ndikati aiwa matare ari kungobuda vanhu ngatende kwamambo mutasa ngekuti kuti tigare pasi newakwambo wanotiitira zvinhu zvakadaro inini ndakati tozogona kupindurana masoko asina kunaka mbudzi kubarira pane vanhu kuda kudzingirwa imbwa. Saka muri kuona patakauya paya makabva mati aiwa iwe wazouya wega sei ko uyu akapiwa mombe wacho ngauyi atitaurire kuti mombe yanga iri yei ndo mukoma wandauya nawo. I remember last time paya makauya makataura nyaya kuti zvishuwa kumba makadii makasvika mukati mimi makanoona wakura mukataura nenyaya yekuti mimi pamukadzi uyu pamwana wavo chakanga chadzosa mwana kumba yanga iri nyaya yezvikwereti zvangarutisa zvazvawandisa ndiyo kanyaya ndiyo ndobva zvazobuda kuti imimi maenda uku makanoona mukoma muhamata yakobhadhara mhosva yedu yekuti takaisa zvinhu zvekumusha kwedu pamwana wenyu ndizvoka imi mukati zveshuwa takaenda takaonani mukoma tikati yazve ko mukoma aizotambira mombe ari ega asingatauriri mhuri nechinhu chinonga chichibata mhuri sei watati baba wazodii wazouya saka ndo nyaya iripo baba yekuti vana bambwa wakati takauya kwamuri tikatsanangura nyaya iri kunetsa pamwana waibva wabvuma mhosva yavo yekuti wakaisa zviro zvavo pamwana imimi mubva mabhadharwa mombe asi mhuri haidi kuziva apa kuti makabhadharwa mombe yenyaya iyi saka ndiyo yatata kudaidzira ipa saka nyaya yedu yekuti zveshuwa kana makawana timburwana uya wakambouyawo iri kumba kwenyu pamusoro mambo wangu ini ndinoita French Nkode. Nhau yakaitika ndekuti yakaitika muna Machi uyu musikana uyu akauya kumba kuna mai kuvillage raSabhukumbata anga ane 3 days auya. Saka ini ndakazodaidzwa namai zvikanzi shamari uya uone zviri kuita mwana kunoku shuwa ndakadzika inini ndiri kuward 2 kuchipoti ndo kwandinogara ndakaenda ndichibva ndatora musikana uyu ndobva ndauya naye kumba kwangu ndauya naye kumba kwangu anga
zvazvingonetsa ana anga asina rugare aitobudirwa. Saka abudirwa kudaro, inini ndakataura nemudzima wangu wari apa, ndikati ko iwewe umbori ani pamwana wangu? Zvikanzi inini ndinonzi Tracy Nyamfinama. Ndikati zvakamboita sei kuti uye pamwana apa? Zvikanzi inini at first ndakabuda pane mukunda wangu wekwaTimbuhwa, asi wanaTimbuhwa hawana kuzvitambira, mwana uyu haana chaakataura, asi ndakazoona kuti zviri nani kuti ndipotere paMurora, ndo pandakapotera mazvona. Saka zvadaro wanaTimbuhwa wakaenda koripa kwa Nyamfinama. Zvikanzi saka kuti unyatse kuziva rakazara. Munhu akaenda neni kuNyafaro kwamabvudza ndiCharisi. Ndikati Charisi handimuzivi. Zvikanzi unofona uchibvunza kuti kuna anonzi Charisi here? Pandakaisiwa poison kuNyafaro, munhu wandakauya ndichitaurira ndibaba mukuru, baba waMutsa, ndo wandakataurira. Ndikati pakanaka. Zvikanzi wodaidza wekwanyamfinama hanzvadzi dzangu. Ndikati hongu ndazvinzwa. Shuwa ndakabata foni ndikafonera mukwasha uyu, mukwasha wedu Brian, murume watete wedu. Ndikati kune vanhu here anonzi Charisi ndiani? Zvikanzi ndibaba nyakundibereka. Ndikati alright, hanzi ngawauye kuno. Zvikati ko baba waMutsa wariko? Zvikanzi hongu wariko. Zvikanzi ko Sanyamfinama? Zvikanzi hongu wariko. Ndikati aiwa pakanaka, miyo ndiri kudii, ndiri kuwada kuno. Shuwa musi wachoyo wakazondifonera zvekuma6. Zvikanzi sekuru tasimuka kubva kwaMatema. Ndikati pakanaka. Ndikati inini ndiri kuchikoti, imi musasadzike nekumba bhozi mai wakadii, hawakoba wakadii, wakasimuka, asi urongwa tiri pamwe chete. Wakomana vandakanga ndawadaidza bambo Tito nemunin'ina ari kuHarare. Wakangopindura kuti vanhu takabatikana mazvona, asi program ngaifambire, urongwa hwese wanga wari kuhuziva. Right. Shuwa anaTimbuhwa wasvika, wakasvika wobva wabvisa mutete wavo wedhora. Zvikati tateera mhuri, ndo patakatanga kunetsana nanaTimbuhwa. Ndikati ko imi munozoti mateera mhuri, ndini ndakudaidzai, uyu muroro wenyu ane 5 days ari ngobudirwa. Ko nyaya idzidzi dzaTracy Nyamfinama ari pamwana wedu uyu munoiziva here? Ndakavabvunza katatu. Samukuru wavo ainzi Mary Gandiwa, ndiye aifambisa dare redu raana Timbuhwa nesu wana Chingombe. Zvakanzi hongu nyaya yatinoiziva baba. Ndikati wana Timbuhwa, muri kuona mhosva yamuinayo? Ko nhaisa Nyamfinama, wana Timbuhwa wakauya here kori kumba kwenyu panhau yaTracy? Zvikanzi hongu wakatouya wakati pamombe 3. Ndikati aiwa mazvita, ndonyaya ndandoda kuti ndizive. Wana Timbuhwa ndofunga muri vanhu vakuru kwandiri, mobva matora mwana wedu kuenda kwanatezvara wenyu koripa, isusu wana Chingombe tisikazivi kudherera kwakaita sei. Muri jona 2, mobva maenda maifambisa mwana wedu kun'anga, isusu wana Chingombe tisikazivi. Zvikanzi tiri kuzvinzwa sekuru. Ndikati point number 3, makabvisa mwana wedu kuinyanga mukamurongedzesa, akauya maMutare, akagara maMutare. Mai vanga vaenda kunhamo kuMalawi, asi hamuna kumbotitaura, asi musha wedu munouziva. Zvikanzi shuwa sekuru kukanganisa. Right. Ndikati aiwa, kukanganisa kwenyu hatingangokanganisi zvenemuromo. Ndikati wana Timbuhwa pamhosva dzenyu, muruziva here kuti mune mhosva dzekufamba nemwana wedu? Akutuna hamuna kutizivisa kuti mwana wedu ndo zvaari kudii, zvaari kuita. Mhosva mabvuma henyu kuti shuwa zvese zviri kuitika tiri kuzviziva. Hanzi hongu. Right. Ndobva ndavati mombe 2 muripo wenyu. Zvikanzi yes, nyaya tiri kuinzwa, asi tine kuchema kwatiinako. Right. Ndikati pakanaka. Chema itidzi wobva wazochita pamombe 2 dzawanda.
ndobva ndavati alright, since takarorerana hatisukana, chibvisai mombe 1. Zvikanzi yes tatiita zvinzwa pamombe 1 ipapo, wobva wachita sekuru ngatitaurirane iri mari. Ndikaita mombe 500, zvikanzi 500 manyanya, right. Zvikanzi alright, takazowirirana 350. Pa 350 wakabva wabvisa $100 ndo yawakasiya. Zvikanzi imwe yasara iyi tozodzoka topedzisa after 2 weeks. Ndikati hongu ndadii ndazvinzwa. 2 weeks dziya dzakapera. Nasatimbo hatina kudii, hatina kuwaona. Rasondo rechitatu ndindakazowafonera kuti ko imimi maakupi, maakutanga kuita kana ungofona kana kuti ndobva wakazochitifonera ndotobva kubasa. Zvikanzi sekuru tamahu tiri kuuya, muri kupi? Ndikati ndiri kumba. Shuwa wakabva wasvika tobva tatambirana nawo. Wobva watsanangura. Zvikanzi sekuru nhau takambofamba kudzinyanga tikaenda kwaMukotsanjera kana kuMozambique takadii takasvika. Asi takazoenda hanzi kwaChifani nakangana, hanzi kuna chifu tichiendesa nyaya yedu yekwamabvudza. Saka tine chiwanhu chatakandoita, saka mudzimu hausisipo pamwana wenyu uyu. Ndikati wakwasha, zvamunotaura ndiri kuzvinzwa. Ini ndinoita nezvemweya, ndinoita chechi dzemweya. Zvamuri kunditaurira apa handisi kuona, handisi kupindirana nezvamuri kudii, nezvamuri kutaura. Ngozi yenyu apa itongoripo. Nguva yacho vandakabva ndangosimuka ndichibuda panze, ndopakabva patobuda musikana uyu vatomhanya 2 hours tikutsvaga munhu atingamuoni. Ndopatakazochiti ini ndakamhanya ndina kwavamukuru waSatimbwa, baba vaMutsa. Tadzoka tauchita saka munhu atizi aenda kupi muri zvo. Tichidzoka ndopatakasvika Satimbwa wari kudii. Nemi yangairi kuti makaripisa munhu ava mhuri yenyu isingadii. Pawakakupai $100 makadini $100. Kechipiri pawakati tamuhauna taakuuya makandomira futi imimi nemukadzi wenyu kuti mutambire futi mari iyai on behalf of the family. Mapedza mohwamahya futi on behalf of the family. Ndizvo? Kwete. Saka sei makati zvinhu zvese zvese zvazviri kuitika makazvitora kuzviita personal. Hazvina kuitwa chiri chemhuri. Hazvina kuitwa personal mambo wangu. Ndiri kuti makaita personal wai. Ndakadaidza vakomana ava. Tiri pamwe chete. Ndiri kuzwa mirai $100 pamakapiwa. Chimbonditaura kuti breakdown makadini. Alright, pa breakdown. Tiri pa breakdown ipapo. Hanzodzi yangu yakabva yanditi honai mukoma, mamiri akaita situation ini handina chandirigona kudii kuita. Zvikoro zvada kuvhurwa handina pekudii pekutangira. Ndikati mwana wamai shuwa kutambudzika ndakuona kuripo shuwa ndakabvisa mari ndikamupa mari uyu enda ndakamupa $80 ndo mari yandakamupa ne20. Bambo Tito kubva pandakavadaidza hwana kuuya wakomana handina chandakamupa. Saka nyaya ipote kuti iwewe nehanzvadzi muri 2 ndimi kutamba bhora rese muchibudisa vamwe vanhu vese vemhuri mukati menyaya, asi chinhu chiri chemhuri. Because nyaya yakauya pandei kuti bvisai vana Timbwa, bvisai zvinhu zvayo, handizvo kuti bvisai chinhu zvenyu zviri apa muise kumusha kwenyu, hanzvadzi yedu ite free. Patimi murudya mari but hanzvadzi yedu kupona.
mari nokudya asi hanzvadzi chiri kuchinja hapana. Alright, pauya kechipiri wakabvisa mari wakauya kubvisa 250 kubva mari ine 250 250 mari iyoyo mai wangu wasipo mari iyoyo ndakazobvisazve futi mari ndikapa ufu kuti abatsirikane kubva pasara 150. iwe wakatora 100 ayo ndakampa 100 kubva pasara 150 iyoyo ndobva ndachengeta. Ndofunga mukomana ari kuHarare ndakatongomutaurira kuti wakomana handina kuuya nemari pari zvinezvi handiri kunyepa mambo wangu kuti mari iripo. Saka mari ngeyako wakaseenzesa dai yanga iri mhuri iyo dai iri but the fact yekuti wakutosenza iwe kuti wakutoziva wekupa newekusapa it means mari ngeyako haisi yemhuri. Saka zvazvinotaura manje zvinotaura kuti problem ndeyako iwe haisi yemhuri. Wakushandisa sisi kuti uye uchenge chingwa mumabwe because dai wanga uri munhu anofungwa dzekusenza zvakanaka waifanira kuona kuti hatadzi kutambudzika and I'm wondering kuti hatadzi yacho kutambudzika sei sikuonawo kuti iri kushandiswa ndiwo uri kubidzika nemweya usiri wako ndiwo uri kutambudzika because nhasi taita to 120 yako 8 mangwana nhasi taita 150 yako 100. Saka ratogemuka rekubudirwa iyo kakadhiri zvako kakadhiri kekuti hanzvadzemune nabhuti vari kudya havo mari vachinyepera kubudirwa. Dambudziko harina kupera. Dambudziko harina kupera. Saka iwo wakauri chapera sei? Wanatimbo wakati nyaya patakapedzisira wakati taakwenda kugadzirisa kuti zvinhu zvirapa zvibva. Aiwa, zvinhu zviripo zvenhasi apa. Timburwa. Simuka timburwa. Nyaya iyi yemunhu makati yapa. Sinyaya taita saizi kuti turimira hautadzi nyaya yemakati ndei. Mukadzi yari makabhadhara matenda ndaa. Mukadzi ari kubuda apa ndewangu. Ndewangu inini. Saka utaziye mukadzi wakutwara naye kutagara sekuuyisa ikosi kuuyisa kwamakaita ipapo. Sio takatopera kuti zoti mukadzi uri baba chekuti akachada ndimi here makaisa mukadzi uya. Mukadzi uyu wakatobudirwa wakatotakura asi kuti isu wadisaba. Ndisu kuti mukadzi wangu. Aiwa. No. Usanyepiro mungwara patimo. Tsungwara. Kuti mukadzi ari kubuda apo saka ngewe saka tisu ndati ndimi here makaisa mukadzi apa. Hongu kana plate. Because chinobva chazokusumudzai chekuenda kotsvaga ne350 yekubhadhara chinhu chamusingazivi. Unenge wakunyepera director. Like mambo. Ndakauraiwa. Wakauraiwa. Sharisi akanditora. Akatora mukadzi wake wechipiri. Akati mabheniwe ndarora. Ndikati wo. Akauya iti Tresiwe. Ndiri kuda kuti ndiende newe kwandidororera. Maikuona ana mbuya wangu. Ndibva ndati mwamuna apikiswi vahambai. Ndinoti nakapwere kangu kandandinako kandinobva nako Harare. Ndienda naCharisi kuNyafaru kwamabvudza. Kwamafungai mabvudza. Tidosvikayo mai mabvudza odonditaurira marango ashe adonditaurira. Aibva apika sadza rashe nehuku. Apika sadza rashe ndidoya sadzaro ndava ndiri mweni. Mudumbu mangu maikaroko nzasi mudotutsira ndibva ndabva kuti zvandaya zvizvizvi handishaponiba izvi. Ndinodzoka ubva Nyafaro ndisvika pambapo
ndidaidza banguru baba wamutsa mukoma washe uyu Elia Timbuwa. Banguru imwe namaikuru uyani kuno. Waibva wati ngatisangane pagwanzi patisanganapo. Nditi banguru imwe unoona ndondiita Charisi wanuyu. Anonditora bamba pano kwenda nani kumba kweurerashe. Zvino zvatido yako handishaponi banguru imwe. Wibva kwai unoenderenyi unodini kuramba iwe. Ndinoti banguru imwe Charisi handikwanisi kumupikisaba. Handiti mungoona ngondisiya ndiri pano enda Clement nezviro zvangu ndarima. Aiuya aitora neurerashe aitengesa ndisara ndipotsenga newapwere. Ndinobara wapwere 7 ini. Ndibvapo banguru iti mushapona kaniwe ndikati handishaponiba kuenda Clement kuna Charisi asi handishadzokeri ndiri mupenyu baini. Banguru namaikuru wadotanga upoponda waiti uchapona unoenderenyiwe unonyanya upupwa. Ndikati Charisi handimukwanisiba. Tabvapo tinoenda Clement. Tasvika Clement handine uporeba ndidoramba ndirukonzo. Ndidombomwa sauti nemvura nditi pamwe ndishararama. Tinoenda Bhonda korapwa tiri Bhonda nekapwere kangu ko. Charisi unosvika pakiriniki uindisiya pakirinikipo aidzokera kumba neunashe kokara kumba kwanguyo. Ndibva kuti vanhu variyo kumba kwakoyo nditi zvino zvawandisiya ndiri pano asingondichengetiba nemwana ndishadini. Ndipo ndinobva ndashaya anondibatsira. Ndipo ndinogombeka ndisiya kapwere kangu ka. Charisi unouya aisvaka pachipatarapo ndindomubva hangu. Aiti zvino mwakazi unorara pauri panganyi. Wese vanhu vaiti hatinomuoneba une mukadzi ndiye adozoti hapashina apa. Charisi unogadzira mapepa ashe ainditora kubva Bhonda neurerashe. Wamai wangu wasipo bandiri ndega. Vanhu vadomira wababa wangu newamai vangu vadomira kumbayo kwamatemayo. Ndandidovaka kichini yangu yandidovakiwa ndiye Charisi ndido vanhu vadokaramo. Waiona turesiwe uripi ndiona sizongo airirene. Turesiwe uripi mwana wasu ndiandisisimwe. Ndipo ndiri panapa uya ni mutoro mwana ururira Betura wangu uyu. Ndinosisi hane kuya banditoto hadi Charisi nemukadzi washe Miriam Mabvudza wainditora. Kwenda nene waisvika kumba waiti munhu tauya naye uyu. Ndisina namai bandiyati zvinoreka ndivhure madziso angu ya nemuromo wangu ndiatsame pena washandibvunza. Andinoona adondibvunza apa ndinochengetwa ndindoatsama. Madziso angu adovhurika nanyangu akaana uvhurikeba. Charisi unondishungurudza pamba pangu po ndimbotaurira wena ndigomera nemusha wangu. Nditi zvino kana munhu waroora akwanisa kugara nevakadzi vashe mushere. Zvino aenderei neni kwamabvudzayo. Zvino pandinouya ndinouya nekapwere kangu kubva Harare. Nditi Charisi tarisawo mwanayu kapwereka ndinogara pakapwereka. Tarisawo mwanayu Charisi uriona mwana arutambudzika here. Wapwera wadobawa ndimai nini wakoyu ndiwo wana wega here tarisawo wanguyu. Mukake hane uya mwaba mwana wanguyu. Zvino mutarisewo. Charisi unotaura zvidonda ndimubva hangu ndakanyara. Ndipo adodaidza karora akaka mukadzi kamudhara. Ndikati zvinodai ndiripo kamwana kakandirukana nako zvese. Ndinoreka ndikaro ipapa. Ndidourawa ndau imwe. Adondipezetsa mwamuna iwe ndanenyenyafaro. Wourawa ndidourawa ini. Ndinogarawo pamwana apa ndikati zvinodai ndiripo ndandirumupakizi zangu zvaikara nazo mushundu mashe. Zvinoreka ndikarewopo. Charisi unondipezetsa ini adoenda nenenyafaro. Chizwa ngatiwirirane. Iwewe haucharambi uchigara ivo pavo. Iwewe tsvaga zvikwatimburwa kwaunoenda kugara iwe usiyane nemune uyu nemutumbi iwowo. Wana Charisi waruzivo zvaurundiita waruzviziva kwamabvunzayo.
ndinoti Charles yodaidza mai nini unditaure naye. Uri munyepera ngenyi nyaya dzidziyo, uri kutaura naye uimunyepera ngenyi. Adoya mai nini yo ndikati mai nini imwe munondipezesa na mai wanu imwe. Kunyara ndupusa apa ndatine makore mangani ndapfa ine. Ndatine makore adowanda mazinji ni makumi mairi nemasere ndapfa ine. Zvino nditi Charles yotauriro mai nini ane utongomutaura badotora komukotsa. Penoti adomukotse mai nini yo ndiye ndiruda nditaure naye. Nditi mai nini imwe mudondipezesere nyina mai wanu. Mudondipezesa ngenyi. Zvino adotora mukadzi wakaiwara nyamusindurara nekapwereni. Urara pamwepo nemwana iye mai nini washoyo akoshenyi. Akoshenyi mire mumabvudzi akoshenyi. Ndikuzwa asi ndationa handina kuona kuti wakutambudza mumwiri wakatakura wakakutakura wakutambudza. Ndoda kuti iwewe enda kwatimurwa uko, tsvaga paunogara patimurwa, tsvaga paunogara. One zvawandondiita waikumbira nechenzi dzawo zindi mwaya zindi titaura chokwadi chitaura chokwadi. Zvino ndauya kotaura chokwadi handichakwanisi kudzokerepa ndinogara pano. Ndinogara pano. Washaziva zvawashaita nabambo washeyo natezvara washeyo washaziva zvawashaita. Ndirikugara naye murora iyoyo. Ndirikugara naye kusvika ndamupezesa Charles asingotauri chokwadi. Ndinotaurira sekuru imwe hupi vanu mombe. Mombe zano muruchaja Charles ngaachaje ega. Charles unochaje ega mombe zashe. Aitaura ega ndinobvisa mombe tatu. Ndifamba netsoka dzangu idzi kuperekeza mombe zomutanga. Ndisvika mutangamo nditi dzosera ni Charles. Charles uruti ndirundoito hangu asina ndizviziba. Mai nini yo ari mukotserenyi ngauye tipezerani. Mai nini uripyo? Uri mukotserenyi. Mai nini urara? Charles wacho ndo. Ndini? Ndini Charles. Saka Charles wosekuenda mai nini? Wana wacho wakati mwana yule adzokeri kwa matema. Aiyo, izwaita kwa. Imimi ndima kauraisa mkazi. Imimi bambo Charles. Ndima kauraisa mkazi. Asi chamakauraisa mkazi inyaya mkazi ari kuwana. Ndo chakati muraisi mkazi. Saka mutadza sei kuti mimi nyaya dzenyu bude pachena mubatsirike zvakanaka. Ko muri kutsitika munosvika ipi nekutsitika? Hamuna kwamunosvika nditi? Tifambirai pamwe chete mukadzise nyaya iyi wandokwatimburwa bhizirai nyaya iyi. Ipesu zvavo munoita zvokufera muchiopana tumombe nanatezvara wamuri kutenga. Hazvizvo zvinobatsira mwana bo. Ingozi ida kuripwa. Hakuna umwe mushonga. Wakauraya Charles, you know it kuti wakauraya. Gadzirisa mhosva dzako. Usahwande. Chokwadi unochiziva. Siyana nezvauri kuita kuseri. Uri kutsitikireko mukadzi waunoziva kuti ndiwakauraisa. Uri kutora nhamo yako iyoyo, mhosva yako kunoipa wamwe. Kuti wamwe vanhu vatambudzike. Tarisa uone mhuri. Wane hondo nayo mhuri yauri kuita zvauri kuita. Zvako zvomakapana mombe nemukomana uyu ndezvenyu zvekubhawa izvo. Kutengana muri tu. Handizvo zvinopedza ngozi be. Nyaya yako iri pokuti ripa ngozi yako. Noti zvekuda kutransfer ngozi kubva mumba mako kuendesa uko. Sei? Edzani baba Musa, ndinomutaura baba Musa pandinobva. Angura handicharara mimba ine, handicharara mimba. Baba Musa Uri bantu. uri mbi. Ura. Baba Musa uyaya. Ndinomutaura makuru aiti ungona ramasi unokukoenderenyi. Nditi Charles munzi pamoti anaizawe. Rundogomera mushatse mukadzi mukuru ini. Baba Musa. Nyaya munoiziva. Ndoiziva. Makataurwa kati. Saka muri kuitei? Zvomakataurirwa ndimi kuziva kuti mimi baba Musa ndimi makataurirwa nyaya yese zvakaitika munoziva. Saka muri kuitei semhuri yepatimurwa? Pane zvamunoita kuti munoshupisa chii? Munhu asina mhosva. Akaipana paCharles akaninyepera last week. Wapera. Akandita zimukadzi akatiza kumba kuziva zvokerezi. Uyu. Wapera mushawapedzana wese warupera waitora zvekunditsindika ine kuti ndipedze pandinogara pa zvino ndingodzokera kobvumira umba kwayoyo nyanya musawari umusena vavo wapera munoigawanganimwe
mudoigawangani Charles na Elia musingonyari wari makuru mudoigawapwerangani wamudoigaimwe wada kuwatsweka wabugare mudochengeta imi gore rina mudoigawangani Zirikuita mukadzi wegurufara ndizvo kwete kwete kasorani baba muda udini action muda jangeipi kana kuti mundu wapeni wanzo wapo zviri kureka zvitedzera wapeni wanzo warunzo wakafusirwa ngewani ndio mwana mwana wewe puro mati kibamaji hapana hakuti zvatokuita zvakadaro takufunga kuti mwana wava kudirira kuzvidi tingamupindura ere baba isusu hatina kuti tatungura baba asi kuti izvi takabwedza kutrai tofunga kuti isusu zvinhu zviri apa ngoti because zvinhu zvakaita kwani kwamabvudzi saka tofunga kuti hondo ichaita kwamabvudza tione kwamabvudza wakuuya saka ndipo ndiye ndiko takada nemukadzi ndiye zvara wemukadzi mudiki saka uchibvunza nyaya yako yeweCharles nana mabvunza muri pamwe chete makauraya munhu mabvunza yeCharles ndii makauraya mukadzi ngoti inini ndakaenda nemukadzi wangu shuwa ikweyo ndaenda neiko kwaiwe waienderei naye ikoko uchiziva kuti mukadzi uyu nevanhu havawirirana aiwa izvatekuziva baba but iwewo zvaifanira kuchiziva izvo ungaenda nemukadzi wako iwe kumusha kwemukadzi wako umwe kuenda nemukadzi wako umba kwegirlfriend asa kwakaenda iwo waenda ikoko kunodii nemukadzi wakaenda kodi chawakaenda intention yako kuenda nemukadzi wako waendei Marika unotakura kusera kwenda nayo. Ndio zakai. Anyatsa kutaura mudzimai wenyu apa. Kuti imini mamuriro nechinangwa chamakasomukira naye kuenda nayeko. Ende chatobuda ipapa ndechekuti imimi wacho imimi maenda naye ikoko arwara hamuna zvamakaita mukadzi wenyu arwara imimi maenda kupondo. Hamuna kuzomboenda koteera kuti komaira kuti mudzimai zvaarwara tomubatsira sei. Mama maenda kogara mukati zvinhu zvaita pamusoro ini ndakaenda naye senhasi mangwanani ndobva basa ndiri kubasa ndichienda naye inini makuseni ndachobhonda handina kusumuka ndakasvika ndiri mabhonda naye iwe kusvikana 4 vandazosisiya kuti vapya bhedhi vandasunga ndikati mai ndakuenda kupi kumatema ndokutsvake musikana amugara nemwana pamba saka ndipenda kasuka ipapapo kubva ndaenda kuvamatema nemota vanasvika kwamatemba kutsvaka mwana vada mushaya vanadzokera mangwana makuseni vanasumuka ndauya kubhonda ndanokuenda ndiri kubasa futi vanasumuka ndikasvika kubhonda ndoona mai ndabva ndaona mai vanaenda kumwaota ekiremoti right saka zandari ipapapo ndasvika ndoona pambedha mudasiya mukadzi hapasina nai anzani Tracy iwewo unoda chii chauda chiitwe izvozvo Charles ngaudze mukadzi washe panapa ataura kuti udondiurayirenyi udowarenyi kwamatema aikara wanda wakaimbawo kuharare kuti kana ndati kuuya washavozera ikweyo ngauye pano tiri vakadzi wake wese nyamusi arundisiya ndirurara nemwana ngenyi urundisiya ndirurara nemwana ngenyi izvo zviri kuzika izvi takuda kuti uchitaurewo zvauri kuda iwe kuti zviitwe tikubatsire kuti uzorore mukadzi waCharles ngauye pano uda kuti auye adii akutaureni kuti udondiuraya taurira hama dzangu zese kuti udondipezetsa ndauda kuti handina zvandingodaira apa hama dzangu zisipoba padouya adodini kutaura udowarenyi ndidouya kara ini ndidouya January panapa ndikara January panapa waiswera kuti imhepo ndiri mhepo yako ini ndondoona ndiri mhepo ini muitswera kunamata manamata zvendiri kumirirani nemukadzi wakoyo ndiri kumirirani muinamata nditiwo Mwari nezvondo zvawadondipezetsa nyamusi warukarirenyu wainamata muimwa yemvura zanu wageza nemvura ngani kuti usvike pano ipo kubva zvawadobva pano wageza nemvura ngani dzekuti imhepo ndiri mhepo yako ini ndiri mhepo yako baini Charles
baba nyaya yekuti ipfetenuke ivhurike kuti iende mberi, mukadzi wenyu ngaauye, mukadzi wenyu ngaauye, uyu ataure zviri pamwoyo pake, mutaure so that muite way forward, nyaya iperi, because nyaya ikaramba yakadai haivhuriki. Ngaauye uyu ataure zvaada kutaura, moripana. Mushonga wengozi hakuna bamukuripa, hakuna chii. ndingakutorerwa mambo Yes. icho kwade mutore inini mukadzi achinge panapo pakati ndiri kuenda kutorera madzibaba bangu kuti yawe tidini ndikundiyo zviri kubuda kumba kwamatemba. Saka mukadzi aenda wasvika kwai vati vakipichu ndivatira mukadzi wangu zvikanzi aiwa mukadzi wakachaenda kwamatemba. Iye uyu ndakatira mukuru uyu munina uyu mukadzi wangu inini ari kwamatemba muniki wacho ndakatere inini ari kuna vamberi kwake munatera munyatsotiri papapo ipamunyatsopatira mune titoenda ikweyo titotese ipo ndizoyewope ndichaguma chamutaurira munhu zvakaiti ziripo kugira kuti vazvizvo taenda ikuku ndatira mukadzi wangu kuti because kwachanga yareba asi angaenda ati ndinoda kudini ndoda kutora vabereki after taenda ikuku wachibva ndonasvika kudzika vabereki vacho aiwa kuti utore mwana wedu hazvidini kuti utore hazvina kuitaba iwe chidini mwana wedu kugara kunoku kumba kwako haindi kwamatema saka zvino ndogara pamatema nditorombe inini panapa nditorombe kuti ndotogara hembe ndinogeza muroora kana asada kugeza yangu ere kuti uite rombe right zvakadoi nduta mukati iyeyu hatitoita iboyu indawa yangu ere kuti uite rombe kwete ndinokutuka ere pandosimuka ini kwete ndinofuma kuseni ndibvunza ndinochanisiwe maini ndiyo alipi asingoda iripa akabvunza shuwa ndinokubvunza iwe nditi zvino wapwera wangu wese wapwera wangu waripo apo ndibvunza wapwera wangu imwe ambai nyafaro ndokupangidze imba ndinopfira tiendayo ndibvunza kuti tatipi muiti tiri pana sabhuku yenyafaro haruziziwa ere kuti nene ndinopedzetswa ine unobvunzwa ndibambo wangu iti aikonzwa kare zvinoetswa uri kukonzwa waruramaba right zvadaro ndakatabva ndaenda kwahare kwachoko zvikanzira ndipe ndakotora mukadzi wangu sinzi uyu akatora mukadzi ngadini maikuramba yaitaurirani maininonga yaitaurirani zvatoa izvi saka ndasvike gabai mai zvikanzi mukadzi mutetori aendi kwamatemba saka izvo zviri kuenda kuharare kumba kwangu inini ndione mukadzi asi utongo uripo ngasekuru izwai baba sekuti izvozvo zvatakuita tikubatsirei nyaya iyoyi. Simba tinaro rekuti auye, kana asikadi kuuya simba rekuti auye tinaro rekuti auye. Saka zvandiri kutaura imwe kuti akupai last chance, endai motaura nana tezvara iwavo wauye nemwana wavo tiitesa nemi. Kana avari kutadza kuuya naye tichati mapurisa aite zvokuuya naye, because nyaya iyi rapa mweya urapo kuti uenda shungu dzavo dzinoda kuti taurirane tiri tu vanobvapo ndanobva ndina mai ere ndinobva ndinovatsama ndisina namai be iye anobereka mugwera wangu aikara mandiri ndinorwadziwa ndiri kwamatemayo iye arukana newekireimoni muinakidzwa muikireimoni munobva nene bonda ndina wanimwe munobva nene ndina wani orazaiti ashambatazwa saka right ndiro nyaya yabatasa iwe charisi edota asi imibhamu saite ugire ba kana muri mukuru kumurika mirirai muri usateke advantage yekuti zviripo izvi ndikatodya ndizvo zvinokudzokererai mangwana. This is debt money yamuri kudya nayo kutengera chingwa ona uine debt money. Umwe munhu ari kutambudzika kudai so imototora mari yacho kudya no uyai mirai bambo ava vanhu vakuti vazovei kunokwa kuratidza kuti nemi mimi hamusi kuwirirana. Dai mamuri kuwirirana bambo nevamwe wenyu ava avada vasina kuuya kunokwa munoda mauya timbwa wani zvino apa imi matoya mutori kusaidwa natimbwa mutori kusaidwa natimbwa because makaiya mari yanatimbwa saka mari yanatimbwa wakati dzosai mari yedu munoidzosa sei
aiwa inozoka nhasi tatomboti pei 150 yamakapiwa mai manja yekutoti wamwe wangoitawo 50 kuisa mhoko hamuna saka muda kuzoitora kupi yekuda kudzidzisira unana tingo kuda kuzoitora kupi yamakatopiwa yacho mai manja pa 250 yacho makatogowa makatonakirwa asi munhu ari kutambudzika munhu ari kutambudzika uyu imi makushandisa munhu ari kutambudzika kuti muite mari ndiye wrong. Tikese bambo. Ende mari yo chaidzoso. Ende mogare pasi nechini. Chaidzoke. Bambo tito. Bambo tito. Bambo. Ibi kana madaidzwa ne uyu munhu kana kudaidza iwe. Unganai ndeshe mhuri. Izvi zvatoitika zvakatodii. Zvakatoitika. Uyu ngadzosere mari yavanhu yakatora. Yeah. Uyu ngadzosere mari yavanhu. Ndaidzoka. Wana timburwa zvoserwa mari ine murume yamakamusira because haina purpose yakaseva baba haina gwarabe he just took advantage yekuti imi muri desperate kuti muda heo but chamakawana out of that is nothing hapana because we are up so muri yese kutambudzika chiende mugare pasi semhuri chimbosiyanai madifferences zenyu aya chimbobaisai kusai muungano moronga kuti chinhu ichi tifambe zvakadini zvakanaka kana paruda munhu wekuti akubatsirei maamuda kuti munhu akubatsirei kuti mweya chaiwo uyu utaurwe nawo zvekuti unzwisise mukwanise kuite breakthrough kuti nyaya iite sei ifambe ipere uyu haasi kuramba nyaya dzake banyaya yokudzidziwa but muruzwa ari kutaura kuti uri kutaura kuti izvo uri kunyepa akotaura nemukadzi wake ndinovaona ngoinyepera nababa imwe mhepo yasimuka mhepo yasimuka baba imwe mhepo yasimuka ndiri mhepo ene charisi ndiri mhepo yako ere orit aizwa orit ngatigadzirise charisi uruzwa nyaya dzako hazvinoti uri muno kutaura zvimo wasvika kuharare wakutaura zvimo saka uri kuoneka saka pese paurifamba chibva waziva kuti mukadzi wako wari mhomwe yako yemukati yebhachi ukangochinja bhachi kuchinja bva mhomwe yachienda mhomwe yawapfeka saka pese kaonekana nyange uri kubva waziva kuti uripo izvo kana usingazviziva chiziva kuti uripo kana nyange paanenge arudya sadza pamwe pacho ndiyatopakisa zvizive izvezvi iye mukadzi wako saka usambofunga kuti wakangwara vaunongwara nyaya yako ngaiperi kupedza nyaya yemukadzi wako ngauye haafani kushandiswa force ba mukadzi wako kuti auye ngauye ega ataure nyaya yake apa paite way forward because kana asiri kuuya zvinhu hazvimiri zvakanaka yes ndovana mabvudza vacho ngauye vanhu vakabereka iyeye uyu ari kutaura apapavarodiwa apapo mune mhosva yekutakura mutumbi wemunhu uchienda naye imimi kubva kuchipatara kuenda unoinga pasina mai imhosva yamunofanira kugara makaziva kuti iyoyo saka endai munovataurira musiri kuiwa wachiiwewe memauya navo wese wakakwana musasiye wamwe ndokupirawo pana mbuya mukadzi wasekuru ari kuharare zvekuti kuuya sekuru achitaura nemuromo panotonetsa tiri kumbirawo samoni kuti kauya iri samoni rikutoenda tichatoriendesa negwara chairo rekuti auye kuti kana asiri kuuya uchauya nemahindra chokwadi zvikadaro zvingareruka bosi sekuru ekauya kunouya nemahindra bosi nyaya hakuna kwatinongoenda pa chishuwo chake chainacho basi chisina kuita amuyekuri nyaya yenyu muri kubvuma kuti nyaya yenyu muri kuiziva yes and the onus is on you kuti mupedze futi nyaya yani yenyu asi kana mapedza vanatezvara waripo wese wachakuchajai chaizvo sezvo makaita zvamokuita pamwana wavo titese Charles right Tracy right nyaya yako Tracy rega titi mukadzi uya auye taita zvese zvatichaita iwe uchitibatsira uri mumhepo yemumo
kuti pada ukona ukonesa uyo uri mhepemo auye pano